Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions, tichingoti mangwanani akanaka. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini mukoma ndiri kushandawo pane imwe imba muno muHarare. Handitomborina kana nguva yakareba kubva zvandakatanga kushanda panapa pandiri kushanda, saka ndinoshanda samaid. Pamba apa mukoma nashe pane kamwe security gate, so inini ndinotongogarawo namadam boss mumain house mavo imomo. Saka madam boss vangu ava ivo havana murume as such, vanongoita yose like vane multiple partners. Zvino zvinoitika mukoma nashe ndezvekuti usiku sometimes kana ndikamuka ndinowanzokunzwa security gate kakeke kachivhurwa, and early in the morning zvekare ndinonzwa futi security gate kaya kachivhurwa. Saka pane umwe musi uyo pandakafungidzira kuti zvimwe kuda ainge ari matsotsi, ndikabva ndanovamutsa rafu yandakadirwa mukoma. Ndakati zvimwe kuda ainge iri nyaya yekuti ndainge ndamutsawo munhu kuhope, zviya zvekuti munhu anotomuka akatsamwa, but still it could not make sense because ndakatovati I think kuti panze apa pane vanhu vari kufamba-famba, but ivo vakabva vati kana paine vanhu vari kufamba-famba saka zvinei newe. Then zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakati futi ndanzwa that sound ndikabva ndafamba ndichida kuti ndinge ndichienda kunodongorera, because pane security gate kacho ikako zvekare ndo pane window remuliving room, zvekuti kana ukadongorera unokwanisa kutoona kuti what is taking place. Ndakati ndichingonobata curtain, ndichida kuvhura curtain kuti ndinge ndichidongorera kuti ko ambori aniko iyeye anongorara achingovhura achivhara security gate riya. Then ivo mukoma ndakabva ndatovanzwa vava kutondituka, vainge vakatomira vakavhura bedroom door ravo. Saka ivo kana uri mupassage unenge uchikwanisa kutoona zvese zvinenge zvichiitika muliving room. Vakapopota mukoma nashe vakabva vati uri kuitei, ndokubva vatanga kufamba vachiuya paya pandainge ndakamira. Vakabva vati kasi kuda kupinza zvikomba zvako mumba mangu here nepahwindo. Apa pahwindo pacho pandainge ndakamira painge patori nemabugler bars such that zvainge zvisingatomboite kuti ndinge ndichinzi ndapinza munhu. Vakapopota same time ndobva vatoisira amai vangu WhatsApp audio zvekare naamai guru vangu avo vakanditsvakira basa. Vakabva vatanga kupopota vachiti munhu wenyu uyu izvizvi ndatomubata achitoda kutopinza zvikomba zvake mumba. Yakazotoita nyaya, then amai vangu vakabva vatokwira vachitobva kumusha, vakabva vauya vakabva vakumbira ruregerero. That is why I am still working for this woman. Iye zvake kubhadhara anondibhadhara, ende dzimwe nguva anokwanisa kusandipa mari yacho directly, but ndinokwanisa kuzoya ndobva ndazopiwa mari nefriend yake. But what I have noticed kubva zvandakatanga kumushandira mukadzi uyu, like kana ari mapaydays angu iye anenge asipo, it's either anokwanisa kungoisa mari yako muenvelope then obva atoisa pamusoro pedeep fridge, atokunyorera message pawhatsapp obva ati when you wake up you are going to find your money on top of the deep fridge. So mukoma nashe inini mukadzi uyu I think kuti ane mishonga yaanoshandisa, because ipapo instead yekuti ange achinzwisisa kuti I wanted to check kuti munhu ainge avhura security gate akavhara yainge isiri mbavha here, but akatopopota achitoti uruda kupinza chikomba. Ndikati ndingapinza chikomba pawindow pane mabugler bars, handisi kana ndichida kupinza chikomba I should have opened the door here. Ndokubva atongoramba achitongopopota. So handiziviwo, ndiri kukumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondizivisawo. Ndoda kunzwawo kuti vedare vanoti kudii pamusoro penyaya iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi pane chigedhi chiripo pamba pamadam boss ava, hanzi chigedhi chichinongorara chichingovhurwa chichingovharwa chichivhurwa chichivharwa, but ivo havadi kuti ndinge ndichiziva kuti ndianiko anongorara achifamba
vachifamba apa throughout the night. Strange things indeed, they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma ndikuda kureururawo izvo zvandakamboita, but my wife does not even know this secret. So what happened mukoma nashi ndezvekuti pane pamwe apo vana pavakambodzokera kuna dad vavo, because iye mukadzi wangu by the time that I got married to her ainge atogara aine vana vake vatatu, then tikabva tazoitawo wedu one. So when the kids returned kuna baba vavo pavakadzoka, vakadzoka vaine that attitude zvekuti zvakabva zvandibhoa. Me loving my wife, ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichivarakidzira kuti zvavainge vachindiita zvainge zvichindibhoa until they pushed me to the limit. Umwe musi mukadzi ainge asipo, she had gone to buy some stuff in town, saka ndakabva ndazosara nevana. I was busy zvangu ndichitoona TV, so I had paused the movie that I was playing. Then ndokubva ndazomboenda hangu kukitchen. I wanted to fix myself a small meal. So pandakadzoka mukoma, vana ava, they had messed up everything. They had taken the remote vakadzvanya-dzvanya. Saka ndakabva ndavabvunza kuti kondianiko ainge atora remote akadzvanya-dzvanya TV. Then all of them vakabva varamba, pakashaya kana one uyo ainge achida kutaura chokwadi. Ende ndikabva ndatoona kutoti zvinhu zvavainge vachiita, it was going to lead them to be more stubborn. Ndikabva ndati vose vaifanira kuti vange vachinditevera, vakabva vanditevera. Since all of them they are boys, ndakabva ndavati vange vachikurura nhumbi dzavo. Ndikabva ndati vose vaifanira kuti vange vachipinda mutabhu. So vakati vapinda mutabhu muyamwe, ndokubva ndatanga manje kuchera mvura. Ndainge ndichichera mvura nekamwe kabucket, you know those small 5 liter buckets. So ndaichera mvura musink ndichivadira vakamira mubathroom ndichivati taurai. Ndiananga achitsvanya remote until they rated each other out. Umwe wacho ndiye akabva azotaura kuti mukoma wacho ndiye ainge akati, dedi sezvo zvavabuda vakaenda kukitchen, ngatisarei tichitambisa remote. Vamwe ndikabva ndavapa punishment yekuti vange vachimboenda kunomira mushower, and I did not switch on the hot water. vainge vakangomira mushower apa, it was cold water. Ndikavasiya ndikati ndo punishment yenyu yekumboramba kutaura iyoyo. Then as for the big one, zvandakazoita ndakabva ndamuti buda mutabhu, ndokubva azobuda mutabhu. Akati abuda mutabhu, ndikabva ndati uya pano. Then ndikabva ndazoti ange achipfugama, akapfugama kudaro ainge akaisa musoro wake muchemba. Then ndaiflasha, then paya paanenge achida kusimudza musoro wake ndo pandaibva ndamurova nebhandi. Apa ndichimudira mvura. Handiti munoziva kuti kana ukati paya uchirova mwana uchipota uchimudira mvura, the more the pain he or she will be feeling. Ndo zvandainge ndichiita ipapo. Ndikati handidi uye zvekare handidi vana vane musikanzwa. Kubva musi iwoyo I can tell you kuti zvose aiwa zvinhu zvose went back to normal, because vana ava ndainge ndava kutoona kutoti vainge vatova nekamwe kakudheerera ako kavainge vava nako. Ende zvakazongotanga mushure mekunge vamboenda kunoshanyira baba vavo. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. But uhu ndo hunonzi hutsinyeka nai mukoma. Hausiri hutsinye here ihwohwo, but ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vamwe vainge vakangomira mushawa, umwe ndakamunyika musoro wake muchemba ndichipota ndichiflash, then ndichimudira mvura, obva azoti paya panenge asimudza musoro ndobva ndamuti nebhandi kumusana. Hanzi vana ava vakazoita imwe flu, vakazomborwara neflu. Ndikavati kana mukangotaura chete muchandiziva zita rangu kuti ndinonzani. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. But I think kuti
ndo abuse yacho iyoyo muhaim. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano neconfession yangu. Hey mukoma, chakaita kuti ndinge ndichizoromba, it was because shuviro yangu yainge iri yekuti ndinge ndichizoitawo a Range Rover. Ndainge ndichitoda iyaiya 4.2 Range Rover, the same yainge ichidrivwa this other friend of mine. Saka iye ake mari dzake aiwa, he has clean money, but vanhu vaiva vekuti they are well connected. Munongozivawo mashandiro anoita nyika yedu kuti the more that you are friends with people who have friends in the higher offices, zvinhu zvako zvinokwanisa kukasika kusununguka. So this guy, he was like making a lot of money at that time. So ndainge ndichida kuti naiyewo ange achindipinza mumadhiri, but mufesi uyu manje ainge asingadi kundipinza mumadhiri acho. Zvadaro mukomana acho ndakabva ndati it is fine, ndainge ndichaonawo kuti ndingazvifambisa sei. So there was this other guy uyo wandainge ndichiziva, but this guy, we go to the same church, and ndo pandakaona kuti you can be in the same church but munhu achitoita zvake zvokutobata mishonga. Because with that guy, when I went to his place, ndainge ndichida kutsvakawo mabusiness ideas kubva kwaari. So akabva azondiudza kuti by the way that the economy is right now, it was going to be very difficult for me to start a business that was going to succeed. But mndara uyu manje akabva azoti he was going to speak with his wife and he was going to get back to me. Ndikabva ndati maybe painge pachazobuda dhiri zvinuka apa. So ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka kumba kwavo, but pandakazodzoka manje ivo vainge vasipo. To my surprise, vana vacho vakabva vanditi vainge vakaenda kuMozambique, zvekuti the following Sunday kana kuchurch havana kutoya kuchurch. Then after church, that was when I received a WhatsApp message from him. Vakabva vandiudza kuti they were back. Ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiuya kumba kwavo. Well, I went there. Ndakati ndasvika kumba kwavo, we had our small business meeting. Vose vari vaviri, they were asking me kuti what were my plans, what is it that I wanted to achieve. Ndikabva ndavaudza kuti shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndinge ndichiita zvemining, that is what I wanted. So vakabva vazoti they wanted to assist me. Zvechokwadi mukoma, vanhu ava vakabva vazondibatsira, vakandipa mari, vakabva vanditi naivo izvozvo zvemining, they were interested in it, zvegold and zvebuying and selling of gold. Saka they were going to make me to be their frontman, their runner. But vakabva vazoti ivo manje izvi zvegold zvandainge ndichida kuita zvino zvainge zvichinetsa kuti ndaikwanisa. Saka vakabva vazonditi zvegold zvandainge ndichida kuita, it was a good initiative, but zvainge zvichidawo munhu wekuti naiyewo anenge aine a strong spiritual backup. Saka ndakabva ndatovaudza kuti Mwari wedu will always give us that strong spiritual backing. But mukadzi wacho manje akabva aseka. Ndikabva ndazoudzwa kuti vainge vachireva kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizopiwawo something chandinofamba nacho, something that was going to help me so that ndisazotorerwa, like kana kuri kunzi ndikaenda ndichida kunotenga goridhe ndisazotorerwa futi mari yacho yandinenge ndiinayo nemagorokoza, kana kuti soon after vanditengesera goridhe ravo vobva vadzoka vachinditorera futi goridhe riya. Saka ndakabva ndazonzi pane mafuta awo andainge ndichifanira kuti ndinge ndichizopiwa kuitira kuti pose pandinenge ndiri ndinenge ndichingotyiwa. So takabva tazoenda kuMozambique mukoma. Takati tasvika kuMozambique kuya ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichifukira mafuta eshato, uye zvekare ndikabva ndazonzi ndinge ndichizofukira mafuta eshumba. After that ndo pandakabva ndazopiwa zvekare mimwe mishonga yakasiyana siyana. Ndakapiwa mishonga yakati one day mukoma nashe ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizofamba nayo mishonga iyoyo so that ndinge ndichizokwanisa kuzova ndakachengetedzeka. Mukoma takazoti tadzoka kunoko, ivo vakabva vati mukomana basa ngarifambe. Zveshuwa basa rainge rofamba, ndichimhanyisa madhiri. Ndikabva ndazotengawo Range Rover yangu. Mukoma nashe
ndakazoti ndatenga motikari iyaya. One day I was driving ndichitoenda zvangu kumazowe uko because ndo kwandainge ndichipota ndichienda ndichinotenga, then I will resell somewhere else. So ndakati ndiri munzira ndichienda kuya it was like really late at night. Ndainge ndiine imwe girlfriend yangu yandainge ndiinayo, saka iye manje tainge taita kakunetsana because ainge abata messages mufoni mangu, so ainge asina kugara kumberi. She was sitting at the back. When I was driving mukoma ndo pandakabva ndazonzwa kuti munhu ainge akagara kubackseat uyu ainge achidzipwa zvekuti kana kufema ainge ava kusatogona kana kutofema. I turned around mukoma and I saw kuti munhu uyu zveshuwa ainge akatodzipwa. All that I saw is ndakangoona maoko awa mukoma ainge asina mutumbi, ainge angori mumhepo maoko awa ari busy achidzipa girlfriend yangu, zvekutoti ndainge ndava kutoona kutoti munhu uyu kana kufema ainge ava kusatogona kana kufema. I then parked the car by the side of the road. Ndokubva ndaburuka mumotikari ndichitiza. Ndakangoti ndichingonoburuka mumotikari ndo pandakabva ndazoona kamwe kadhara kainge kachitobuda musango, kakabva kanditi usatiza iwe, usatiza, wazvinzwa here? Kana ukatiza ndinokupinga ndikakurova. Ukabva watanga kupenga. I just froze there ndichinzwa kuti I just froze there and I was like shaking. Then kadhara kaya kakabva kazouya apo pandainge ndimire, kakabva kazondiudza kuti iko ndiko kainge kari busy kachindichengetedza, but inini manje hanzi ndainge ndichikanganisa mhiko. Ndikabva ndati mhiko dzei? Kakabva kanditi motikari iyi yauri kudhiraivha hauzivi here kuti ndo mandinogara mumotikari imomo? Zvino iwe ungada here kugara mumba mekuti vanhu vanongogara vachiita bonde? Apa kadhara ikako kantotaura shona yakatobhenda yakatodhakwa zvako, kantorakidza kutoti kadhara ikako pakainge kachiri kapenyu kainge kari kekumozambique. Kakabva kati zvinofadza here kuti iwewe unoti wazviwanirawo imba yako, then munhu anenge achipinda mumba muya achiita bonde nevakadzi vakasiyana-siyana. Kakabva kati kainge kachitoda kutodzipa musikana wayo wandainge ndiinaye because ndiye wandaiwanzokurara naye mumotikari tichiita bonde. Ndakabva ndazokumbira ruregerero. Kakabva kanditi kuti ndinge ndichikuregerera ndikuda kuti iwewe unge uchindipa hanzvadzi yako. Hanzvadzi yako uyu haazombofi akaroorwa. Komanazve ndo nyaya yacho iyo iripo. Ndakangochekeresa vamwe bamunini vangu, ndo vega vandakachekeresa so far, ende ndo kurombawo kwandakaita uku. Ndainge ndisitomborina tarisiro yekuti ndichazonziwo one day ndakaromba, plus I never believed kuti zvinhu zvezve zviriko. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo veduwe. Hanzi ndainge ndisingatombobhelieve kuti zvikwambo zviriko, but ndakazotosangana nacho one on one personally. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.